ndakaenda kuMozambique ndinohodha. Saka pandakaenda kunohodha ndobva ndatorawo mabhero angu inini. Saka ndakakwira naamai avo taakudzoka. Ndasvika muMutare ndobva ndaba mabhero avo. Kumbira regero mutaura takatadza. Kumbira maregerero. Bishop wakati nini kwamuri handina chandinoda asi ndichaita kuti munhu uyu ange ari pano. Mhuri yeZimbabwe usatore chisiri chako, musakumbirire mumwoyo. Wakatora chisiri chako unosangana nazvo. Kana uchida news dziri up to date, wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi. Mana ese muZimbabwe Bahasha. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Ndakakumbira kunzwa kuti kubva papa pamakanetsana tangoona vhidhiyo yaitenderera pasocial media padandemutande kuti makazosvika papa nekutaurirana nhasi tikuona mabhero aripo asi amai aruradza kuti achiri kuvaviwa zviri kufamba semungatsanangurira. Takati tapiwa tabva panapa ndopatakabva tapiwa zvatakanoshandisa varapwa, asi vakangorapwa kwe3 days. After 3 days ndopazvakabva zvadii zvatanga, asi nekuda kwekuti takanga tisina mari takabva tatanga kufonerawo vamwe vemhuri, ndopavakabva taingoitawo mudeme ndopatakabva tatsvaga mabhero ivaya. Saka varidzi vari kuwirirana nazvo here? Kuti tangonzwa kuti amai avari panze, saka maona tatomhanya tinzwe kuti zvakamira sei. Makapedzisira kuti ndaingonzwa zvichinzi $500 nebhero, apa ndikuona pane mabhero mairi. Ichokwadi takatotaura navo takakomuniketa ndobva vakabva vatiti aiwa sezvo mabvuma mhosva yenyu plus taona kuti ndo zvitoripo chimboita henyu zvitoripo izvozvi zvacho, ndosaka tauya neiwayaya. Varidzi vari kuzvitambirawo? Vari kuzvitambirawo. Tikuona mai vachirunguradza rarungokwenya kavo. Mabhero tikumaona ndiwaya. Nekuda kwekuti madays atatapiwa iso zvinzi ndai munotsvaga atakapiwa ma3 days idzo dzakazodarika, saka padzakadarika ipapa ndipo vakabva vatanga futi. Asi nekuda kwekuti tatomboita kakuvarerwa toti aiwa vanenge vacho vatonani, saka tatakatombo tichingotsvaga mari yacho nekuda kwekuti tisinawo mari iyi, saka takazobatana dzose nemhuriwo dzekwedu kusvikira tasvikewo patasvika izvizvi. Mabhero angu ndaaona ndiwayo. Ini semunhu wenyama handizoramba ndakangovaomesera, asi nhau yasara ndeyekuti ivo sevanhu vakambenge tichitanga kuya pana pamusuwo watakatanga kuya vakati vanayo mari yekunge vachipa ini uyezve vachipa bishop vanga vaita vagadzira amai avo vabva vatitenderedza. Saka nhasi ivo sezvo vauya nemabhero angu ivo vane kodzero yekunge vachitaurira nabishop kuti bishop vachamupa mari nekuti ini handisi ndiri kubhadhira kunani kuna bishop. Ndokuti amai avo vaone kusunungurwa. Handizivi kuti vachataura nosvikawo papi, asi ini mabhero angu ndaona ndiwaya zvinhu zvirimo ndizvozvi. Saka inini zvangu zvitori right. Nyaya yasara kunani kuna bishop. Magutsikana ere manyatsa atarisa. Ndatosvika ndikatotarisa ndikatovhura ndikatoti ndizvo zvinhu zvangu zvakaita sei zvakaita kungonotora kwakangoita ndomatora ndakangoita zvasina kuvhura. Vanhu mazuva ano kana nyaya dzinongoitika vanhu vanenge vachichindezve pasocial media, saka maona tatoyo panapa tibati mabhero here zveshuwa. Iya isi nyaya yepasocial media iyi idzi hembe dzimwe hatisana dzatombovhurwa, vandakuona vanoona ndo vakatorwa vacho chaivo kana kuti vakatonorepresa kutoti ndo vakanga vatora nekuti vanga vatopedza kutengesa kare. Ini ndavaregerera navo yasara kuna bishop kuti vapedzerane nekuti ivo vaita sevasunungurwa. Nyaya yasara kuna bishop ndeyekuti ini ndichiuya pano ndichibatsirwa nawo yekuti ndabirwa mabhero. Bishop wakati ini kwamuri handina chandinoda asi ndichaita kuti munhu uyu ange ari pano paanobvuma kudzosera zvinhu zvenyu ivo vanodochi 500. Mabhero ndiangoripo but mari hapana, hatina izvozvi. Tasvika nawo patapinda nawo mukati umu, saka tapinda nawo mukati bishop wacho wanga wasipo atanzi kudai panzi kusvika wauya, saka tinazombobvira tataura nawo wasvika izvezvi kuti
isusu tine chichemo chekuti mari yati handinayo tazoripisa mabhero atanga angabiwa namama, saka tinokumbirawo kuti watiberekewo madhays totsvaga mari yacho todzosera zvakafamba sei? Ndakaenda kuMozambique ndichinohodha, saka pandakaenda kunohodha ndobva ndatorawo mabhero angu inini, saka ndakakwira naamai yavo taakudzoka ndasvika muMutare ndobva ndaba mabhero avo ndobva ndachinja basi ndobva ndatoya nawo kunoko. Saka shokora munoda kusiyira vanhu nhau iyi yekuti muri kuramba muchivaviwe yakazotanga zvaita sei? Angotanga ndatengesa mabhero aya, ndichitengesa mabhero ndakabva ndatanga kuswinyiwa, ndakatanga kungoswinyiwa, saka ndaingofunga kuti kuswinywa, ndobva ndazoona kuti izvi hazvisi zvekuchiswinyiwa izvi. Saka mhuri kwangu ndobva yanditi hande kwaBishop kwatinomboendawo, ndobva tauya kunoko kwaBishop Samuronda. Saka patakauya kunoko zvakamboita zviri nani, ndobva wati tiende munotsvaga mabhero, saka tanga tisina mari, saka ndatoti gare ndobva ndatanga futi kuswinyiwa, ndobva wakazoti aiwa regeze titsvage mari, titsvage mabhero aya. Ndokuya kwataita pano, saka ndoda kusiyira mhuri yeZimbabwe kuti usatore chisiri chako, musakumbirire mumwoyo, wakatora chisiri chako unosangana nazvo. Ndozvandiri kusiyira mhuri yeZimbabwe. Tanzwa zvinzi parudiwa mari zvekare mabhero arikuratidza kuti varidzi vavo vamatambira. Handinoti panyaya yemari apo pakamira sei? Mambotaurana here kuti mukumbire? Hatina kutaurirana, asi ndinokwanisa hangu kutaura nawo, kukumbirana nawo kuitira kuti tikwanise kutsvaga futi mari, nekuti apa tataomerwawo nenyaya yekuti totsvaga futi mabhero, totsvaga futi mari. Asi izvezvizviwo mabhero, saamai mabhero atambira mabhero avo, saka tinokwanisa kungozotsvagawo mari topa Bishop Samuronda. Kana asina hagone here kuita payment plan? Payment plan, yes, sometimes we agree, but not always. For the meantime, I had nothing to talk because I'm very tired. I'm too busy. Chaningataura ndechekuti ava vanhu ava ngavatakura mabhero ava, ngavape munhu mabhero ake, mbobva pano ini ndikuvasunungura zvekuti vamboenda kumba. Asi ndikangofunga mari yangu, musi wandinangofunga mari yangu chete zvatotanga. Saka mai vapowo mabhero ava zvava zvaita kare, handiti vozvienderawo. Ava mai ava vanofunga kuti vakachenjera tsotsi risina banga. Saka pamatarisano ndakavataurira kubva kutanga kuti pamatarisano achaoneka. Kumbira regero mutaura takatadza. Kumbira regero. Kumbira regero amai mutaura takatadza. Kanganisa munhu wakatora mabhero tokumbira regero. Ndavaregereramo, asi inofanira kunge muchigadzisira Bishop mari yavo yavakataura. Ndavaregerera. Handiti amapa muswande nangofunga mari yangu, vanomuka kuti achida izvi tori wesi kudarika zvakuita. Muswande nangofunga kuti ndakuda mari yangu, enda monitora mari yangu. I don't think ndine zvekutaura. I had nothing to talk. All I need is my money. Ava mavadzorera avo mabhero, ndakudo yangu 500. Now mapa avo mabhero, ndakudo yangu 500. Ina handambe nemi, nyasere nemi, asisa veromba kwenyu, handiti? Amunombonomba kwenyu, handambe nemi, handisa veromba kwenyu, hatisivane. Saka zvatakuita panapa ndezvekuti ava mavadzorera avo mabhero, ini motora mabhero enyu muya kumba. Imi ndikuda $500 pano.
yamakati mimi 4 days nenge mukatora how many days kuti muzodzoka nasi? You think I'm a fool? Mukanzi ndamutora munakapusa rarese mune makatora inini. Apa takutokumbira apa. Mwe ungoti pedu kana 2 weeks hadzo. 2 weeks dzacho ka? Nyika iri kuona mutaura kuti 2 weeks. I need that $500 back. Nekuti problem yangu iwani na secret stats na mrimu. Ntamene. Aiwa, multiple 2 weeks yatonga teta madiri ese teta pets. Anongwana ndo amayewe. Ichokwadi.